Zita nditondera Nyambuzi, ndinobva kuSagambe muvhireji reKwaZuzi. Makore 30 adarika, musandiregererawo mudare muno. Makore 30 adarika ndakaendawo mubhuku rekwaMunyuku ndichitsvaga musikana wekuroora. Musikana ndakamuwana, ndikazotizisana nemusikana wangu ndobva taenda. Asi takazodzoka tichida unobudira kuti ndisi takatorawo muti wedunhu reMamunyuku kwaSamacheka. Tadzoka kudaro takasvikawo tikakumbira ndiro ndandiine vakuru vandandinawo vandambotsanangura kuti vakuru ivava pasisina ndasara ndandeka. Takumbira ndiro kudaro, ndiro yakauya, asi tisati taisa chinhu mundiro pakabva pabuda mudzimu. Mudzimu ukabuda iwo ukataura kuti izvo mudzimai wamuri kuuya kuzoti ndimi munaye, haasi mudzimai wenyu, mudzimai wemunhu. Mudzimai iye akaiswa pamunhu, saka zvamaurira imimi hazvikwanisiki kuitika. Mudzimai iye angatozvitakura. Zvikanzi asi mwana wenyu uyu akazvitakurwa, munotora mwana wenyu akachena. Ndobva tabva ipapo. Tisati tabva pakabva panzi ndakabva ndabvunzwa zvikanzi unoda here mudzimai wako? Ndikati mudzimai wangu ndinomuda. Mudzimai wacho ndobva abvunzwa zvikanzi unoda here murume wako? Akati anondida. Ndobva zvanzi iwewe kana uchida mudzimai wako unofanira kunotenga bhakiti renjera nejira nembudzi, uye nazvo tibvise zvatakaisa pane mudzimai wakoyo toisa pane mumwe. Ndakabva ndatiwo ndanga ndichiri mudiki nguva iyoyo, ndikati inini zvakadaro handiite sei? Handizvikwanise. Ndikabvunzawo vakuru zvikanzi iwewe zviri kwauri? Ndikati inini handizvikwanise. Ndopandakabva ndabva ipapo vandasiya mudzimai. Saka mwana akazonozvarwa, akazvarwa mwana wemukomana. Saka inini neniwo ndaingoenda nekuti kudunhu iroro kwakakarorwa hanzvadzi yangu. Saka ndakanzwa kuti mwana akazvarwa, ndakaenda kunoonawo mwana tichingodaro, asi mudzimai ndakanga ndasiya kupi? Kumba kwavo. Saka zvakazoitika ndezvekuti mudzimai anga akuitawo hake zvaanga akuitawo zvekufamba-fambawo. Akazoita ningiriki neumwe mwana musikana anga asiri hangu wangu iyo mwana iye. Saka zvakazoitika ndobva ashayika mudzimai iye. Kushayika kwakaita mudzimai iye, ndakangonzwa kuti mudzimai ashayika, neni ndakangoendawo kunobatawo maoko. Saka mwana uya ati kurei mukomana uya ndanga ndingori nemashoko ekunzi mwana wangu ndakanzi ndinotora. Ndakazotorana nevakuru vandakatorana navo kumusha kwangu, ndikaenda kwana Samacheka kuti taure nyaya yemwana iye. Saka zvatakaenda kunotaura nenyaya yemwana, takanzi aiwa mwana wenyu munoita sei? Munotora, mwana wenyu akachena, haana chainacho. Ndobva tadzokera nevakuru. Saka zvakazoitika ndezvekuti vana ivava vanga vatoenda kuMozambique, vanga vaenda nambuya wacho, handizoti zvavanga vaendera kuMozambique ndezviri. Saka patakazodzokera isusu kwana Macheka vakataurira kuti munozouya kuMozambique ndokwatiri kubika doro. Kwatiri kubika ikoko ndopamunobva mataura nyaya yenyu. Asi kana muchiuya munouya makabata, mwana uyu anoroorwa. Ndobva ndaenda kunogadzira mari yangu. Ini ndanga ndisenzerawo kumwe kwandisenzera kuSouth Africa. Ndobva ndabva ikoko ndobva ndagadzira mari yangu. Munhu wandanga ndichifana kuenda naye ikoko wekuti wandakaenda kunonegotiata nenyaya yemwana handina kuzokwanisa kuenda naye. Saka ndakazongotsvaga wangu munhu mudiki akandiperekedzawo mwana mudiki kwandiri. Ndobva angondiperekedza kuti nzira iitava iyi. Ndakasvika ikoko tikataurirwa kunzi mwana wako aripo panapa, asi unoita sei? Unoroora mwana. Ndobva ndatanga kutaurirwa zvekunzi bvisa chakati nechakati nechakati, ndichibvisa zvese. Asi ndabvisa zvimwe zvese zvakazonzi unoti iwe uri kuuya kuzoroora mwana chete. Mai vacho havana kudonha mumutika. Mwana uyu haana kudonha mumuti. Mwana uyu akabereka. Ndikati inini ndiri kuyeuka inini ndichiuya kumba kwenyu. Makati inini mwana uyu mudzimai uyu mukadzi uyu haite sei haaroorwi. Asi makati mwana wenyu munodini? Munotora. Zvikanzi aiwa hakuna. Ndakatobvisa mombe. Ndakabvisa ndizi kuti mombe yacho inonzi, ndakangozibvisa mombe yekuti mwana wauri kuroora uyu haana kudonha pai mumuti. Ndakabvisa ndikapiwa mwana wangu. Ndakaperekedzwa nemwana, ndakaperekedzwa nasekuru wacho wandanga ndichitaura nawo wese ava. Ihanzvadzi yemudzimai wemwana, ihanzvadzi yemudzimai wangu wandanga ndichida kuroora. Ndo wandaitaura nawo. Mudzimu uyu unobuda pamukadzi wehanzvadzi
yemudzimai wangu, ndopaunobuda mudzimu iwoyo. Ndabva ndatora mwana wangu, ndakatora mwana iye ndikaenda naye kumba, ndikatoperekedzwa nasekuru wacho, hanzvadzi yamai vake. Tikasvika kumba, ndobva sekuru wacho waona panga pachigara mwana, ndobva waenda kwavanodini kwavanogara. Ndakagara nemwana, ndakatanga kumudzidzisa, akatanga kuenda kuchikoro ari grade 3 kusvika mwana aite form 6. Right, apedza form 6 yake mwana akatanga kuenda kubasa. Akubasa ikoko mwana zvanga zvisingambomuitiri zvakanaka. Right, inini chaka mwana chiri kuitika, ndikafunga kuti pamwe kuda minyamo inongoitika vana vachiita sei vachikura. Saka zvakazofamba zvikafamba, mwana uya uyasvika pazera rekuti akuda kuroora. Mwana uya ndopa akatsvaga chinyi, ndopa akatsvaga musikana wake. Ndobva atizisawo musikana wake, atizisa musikana wake ndandisipo. Ndobva wangoenda naye, anga akusenza kuBotswana ipapo. Ndobva angozomutaurira kuti baba ini ndo zvandakaita. Mwana ndobva asitisa mwana wake, musikana wake ndobva aenda kuBotswana. Aenda kuBotswana kudaro mwana wacho akasvika basa rikabva rapera. Akagara 6 months mwana iye asingasenzi. Ndikamutaurira inini kuti mwanangu, unza mudzimai wako kumba, tinochengeta isusu. Kubva ipapo pakatanga kuita mwana iye mudzimai iye, tanga tisawirirana. Mwana akabva atanga kunochinja. Tanga tisanzwanani zvachose. Saka ini ndakaona zvakaenderera mberi, ndikataurira vana sekuru wacho, ndo zviri kuita chinyi, ndo zviri kuita mwana. Mwana handichanzwisisani naye kubva zvaakatanga kuda kuita zvemba. Vana sekuru wacho vakati mira timbozamewo, handizoti vakazama nemuzamiro upi. Inini vakandiudza kuti tichamutaurira kuti chimbouya kumba, tida kuvaka hwara mai wako anodini anouya. Asi mwana iye haana kuita sei, haana kuuya. Saka mwana iye aingosangana neminyama, achingobasa richipera, achirohwa nematsotsi, angori kuBotswana kwachiko. Saka zvakazoitika ndezvekuti mudzimai wake anombobvira agara pamba pedu. Mudzimai wake aingogara kumba kwavo. Saka zvakazoitika ndezvekuti akazorohwa nematsotsi kwekupedzisira paakakuwara. Akuwara ndobva atorerwa mbatya zvese nemacertificates ekuchikoro, ndobva ati iye akuda kuuya kumusha. Ndobva wakazouya kupi kumusha, asanga atanga atungamidza mudzimai wake achimueresa kupi kumba kwavo kwaakanga akaenda. Auya kudaro ndobva akati baba ndo zvandakasangana nazvo. Ndoda kuti ndigadzirise nyaya yemudzimai, kuri kunzi kumusha kwemudzimai kune zvakuinazvo, inini ndiri kunzi ndine zvandinazvo. Ndobva ndati mwanangu, atange tagadzirisa zvauri kunzi iwewe une zvauinazvo. Kanzi aiwa inini baba ndoda kuti mugadzirise chinyi nyaya yemudzimai wako. Saka takatanga kufambira nyaya yemudzimai wake. Inini naiye mwana iye nevamwe vakuru vandandinawo vana sekuru wake. Saka tafambira nyaya yemudzimai wake, takatosvika pakuti mudzimai wake iye akazosvika pakutaura kuti baba ini ndaregera, mudzimai uyu asi kuda zvema. Aregera kudaro ndopa akazosanganawo nevamwe vakasangana navo vakamufurira kuti iwewe mudzimai uyu unotori nemwana naye akakudya, saka unongosiya zvakadaro. Saka ndopa wakazotorana nevamwe nehanzvadzi yangu vakaenda kumusha kwaNatezvara ikoko, vakasvika wakaita noise ikoko. Waita noise ikoko, waNatezvara wacho vakablema inini kuti iwewe mwana wako ari kuuya kuita noise, asi iye ataurirwa kunzi nemudzimai wake kuti havadanani. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakazoti mwana iye paakauya ndikamutaurira kuti wanga uri kupi, zvikanzi ndanga ndiri kumashopu. Kati aiwa nditaurire chokwadi, noti ndandatoudzwa kudhara patotumwa vanhu vakauya kuzotaura kuti pane mwana wako ari kuita noise kwaakanga achida kuroora. Saka ndopa ndakazomubvunza ndikati ngatiende kune vanhu vawaenda navo tiende kunonzwisisa kuti zvakafamba sei. Saka tanga tisawirirana nemwana iye, kana kuenda naye kwacho kwanga kuri kutonetsana. Saka patakasvika ikoko, mwana iye paanga achikanzerwa neumwe watanga tasvika pakarohwa hanzvadzi yangu, ndopa akabva anyangarika paatiza. Ndopa aenda, atinomboziva kuti akaenda kupi. Saka mwana iye atiza kudaro. Ndakabva ndaenda inini kwaSabhuku ndikanotaura kuti mwana atiza. Ndikaenda kwaMambo ndikanotaura kuti mwana atiza. Ndikaenda kumapurisa kwaRuda ndikanotaura kuti mwana aita sei atiza, zvikanzi ndofana kuripota a missing person. Ndakaita zvese zvavakantaura kuti ndiite, ndakaita photocopy mafotos ake, ndikaita zvese ndikaisa. Vakataura kuti iwo wachaisawo paTV, ndofana kuisawo kusocial media. Ndakaita zvese izvozvo. Saka ndaita zvese kudaro, ndakazowana sekuru wacho ndakanga ndavataurira, ndatuma vanhu kuti mwana hakuna kunoku, mwana akarasika. Saka ndakamirira kuti ndichienda inini ndinotaura personally. Ndakaenda kwana sekuru wacho ndichida kusvika unotaura kuti ndo zvandakasangana nazvo, ndida kutsanangura nenyaya yemwana. Asi mbuya wacho havana kuuya, sekuru ndo vakauya chete, nokuti vakanga vanorima kumaminda ekwaMutare uko kuningirikini unonzi kudhuze nekubhodha kune maminda akangowanda wanda ariko ikoko, ndokwawanorima. Saka wanebva wagara ikoko dzimwe nguva. Saka sekuru akangouya, ndiye sekuru akangouya ega achitaura kuti iye
ningirikini mbuya hawana kuuya vari ku havasozwa zvakanaka. Ndakati nini saka nyaya yandaida kutaura panapa ndichakwanisa kuitaura. Saka tinozokwanisa here kuitaura kana pafoni kana maungana mapamwe chete. Nokuti inyaya yatoda kuti tikwanise kutaura taifanira kunga tichitaura ndobva ndadarika ini ndobasa. Saka ndakubasa ini kuti tizotaudzane tese pamafoni hazvina kuda kuitika. Indaingotaura ndandangotaura ndega ndandisingapinduri. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakangogara ndichingozamuwo nemazamiro andandichingoita kutsvagawo mwana wacho mumasocial media nekwese kumapurisa ndanga ndaisa. Saka ndichiitawo zvandandichingoita zvekuti ndiite sei nditsvage mwana. Saka chakazoitika ndechekuti ndakazouya ini ndauya kunhingiriki ndauya kunoku ndikati zvese zvemafoni kana zvekutumirana kwatiri kuita izvi handisi kuseenza regai ndingoende inini personally. Saka ndakazosvika inini kwana sekuru kwacho ndikataurira nawo akati aiwa nyaya iyi haitaurirwi mutauni vainotaurwa kumusha. Saka takazoenda kumusha tikasvika tikaonana kumusha kwasabhuku nyika. Tasvika tikaonana kudaro takanga tichitaudzana nenyaya iyoyi. Saka tiri mukati mekutaudzana mudzimu wakabuda. Mudzimu wakataura kuti izvo nyaya yamuri kunetsana panapa iyi ini ndangozvibudira ndega. Nyaya yamuri kunetsana panapa iyi ndeyekuti iwewe mwana wawakatora hasi mwana wako, iwe uri gomba chete. Takakuudza isusu panapa kuti mwana uyu ngiri mukadzi uyu haroorwi, asi iwewe wakazoenderera mberi uchitora chii mwana hasi wako, iwe uri gomba chete. Ndikati okay, zvandiri gomba inini chete ndanga ndichikumbirawo inini kuti kana zvichiita ameno tinozvifambisa sei kuti tiite sei inini mutore henyu chinyi wenyu. Ameno tinozvifambisa sei mudzimu uyo ndobva wangoenda ubva wati au bva watoti mimi hamusi kutaudzana zvakanaka, hamuri kuitirana zvenharo, saka wobva watoenda mudzimu. Saka pakaenda mudzimu takazoda kuti tega titaudzane nyaya yacho kuti tinoimisa papi, takatadza kuita sei kuwirirana. Ndobva ndakazoti inini kana tatadza kuwirirana tinenge takutsvagawo chinyi wamwe wanhu watinofanira kuti watigadzirise wanzwawo nyaya yacho kuti yakamira sei. Saka ndakazoenda kwasabhuku ini ndikanotaura nyaya iyo. Sabhuku akati aiwa zvakanaka tichawadaidza wouya tokugadzirisana. Saka patakaenda kwasabhuku nyaya yacho ikataurwa mudare ikangoperera pekuti futi mudzimu unofanira kubuda ndiwo unofanira kutitaurira isusu uchitipa madirection. Saka pamambo munyuku pacho pakanga pakafiwa sabhuku munyuku wacho anga akafa. Zvikanzi hazvikwanisiki kuti mudzimu ubude mumusha masabhuku munyuku muno nokuti makafiwa muchakasviba. Saka mimi dzokerai futi kupi kumba kwachonawo munotaurirana nenyaya yechinyi nenyaya yemudzimu ndiwo unokupai direction. Saka takadzokera futi kupi kumba kwanhingirikini kwasamacheka ikoko. Saka mudzimu pawakabuda pekutanga wakatipa mhosva isusu tiri vaviri yekuti ini ndine mhosva yekutora mwana, Samacheka achinziwo ane mhosva yekutambira mari yekuti inini ndiri kuroora mwana. Ndozvakataurwa nemudzimu. Saka tadzokera futi takanzi isusu imimi ndimi munofanira kubudisa mudzimu, musaite zvekuitira mudzimu hasha pakubudisei zvakanaka. Saka tasvika ikoko kuda kumba kwawo ikoko takanzi inini ndibhadhare $5. Samacheka bhadhare $5 ndibudise chi mudzimu. Ndakaita saizvozvo. Mudzimu iyoyo wakabuda. Ukangotaura futi zvakafanana izvozvo kuti inini ndataura futi kuti mwana haasi wako. Mwana iwe uri gomba chete. Wanga usingafaniri kunga uchitora chinyi mwana. Inini ndakazobvunza mudzimu wacho. Inini ndiri kukumbirawo kubvunza zvikanzi taura. Ndikati ndandichikumbirawo kubvunza kuti pataiita zvese izvi mudzimu manga musingazvione here nokuti mimi mudzimu munoona zvatisingadini zvatisingaone. Zvikanzi aiwa inini ndanga ndisipo pamaita zvese izvi. Ini ndakatouya kumba kwako ndikatotaura nemidzimu yako iyoyo kuti mwana wenyu akaba mwana wangu. Ndikavhurirwa ndikatora chinyi mwana wangu. Kati okay zvakanaka. Ini ndandati hangu mwana ari wenyu ndanga ndida kudzorera chinyi mwana wenyu. Zvikanzi isusu haukwanisi kudzorera mwana wacho kana asipo. Ndikati mimi mudzimu muri kuti ndimi makatora mwana. Ndimo muri kuziva kune chinyi kune mwana wacho. Saka ndaichikumbirawo mudzimu imimi ndimunoona kwa zvatisingadini isusu zvatisingaoni munhu wenyama. Chititorera iwo mwana auya apa ndikudzorere chinyi mwana wenyu. Saka ndo patakangopedzera ipapo mudzimu ukati inini ndichaitawo zvandinokwanisa kuita. Zvikanga zvatonzi hazvitoshamisi uchitobva panapa uchisvika kumba kwako iwe unongochiona mwana wacho atoripo. Arimazvo. Tikati saka panzi nemudzimu iwoyo inini ndichaita zvandinoita asi imimi kwenyuwo munoita sei? Ndo vanangoti inini kwedu tanga takangonzi isusu kana muine iwe udoti patsise. Inini ndanga ndida kuti dare rindibatsirewo kuti
ndidzorere mwana wawaridzi wandiri kunzi mwana haasi wangu. Nokuti iko zvinezvi mwana iyeye akabva, ini ndakachengeta mwana nguva yese ndichiti mwana ndewako. Iko zvinezvi ndakunzi mwana iyeye haasi wangu. Saka matambudziko andiri kusangana nawo ese ari kutaurwa kunzi ndeyekuti ini ndakatora mwana asingafani kunga ndichimutora haasi wangu. Saka ndanchikumbirawo dare rineri rindibatsirewo kuti ndiite sei ndidzorere mwana wawaridzi. Asi iwo tikadzoka mashure uchisvika iwo ukataurira kubva pawatanga kutaura Ichokwadi. taura iwo kuti wakaenda uchida kuroora mukadzi wakataurirwa iwo kuti mukadzi woda kuroora haarorwiba mukadzi wemunhu. Ichokwadi. Iwo vaita nharo Handina kuita nharoba, ndakabva ndasiya ipapo. asi wakazotera Handina kuroora mukadzi. izvati kuti wakatera kubva wairota zvapabuda chii chakukonzeresa dambudziko rako izvizvi ratanga pabuda chii Mwana uyu makabuda mwana uri kutaura iwo kuti kanzi mwana hapana problem and mwana unodii unotora asi mukadzi haudii haurori ndowatitaurirewo ndozvakatauriwa ndaida kuti muzivise pauchangamiri. izva nditsvakuda kuti ndikubatsire Zvakanaka. uono kuti iwewe pawakanatsa ndipapi pawakakanganisawo ndipapi pawakanatsa ndipapi pawakakanganisawo futi iwewe ndipapi Inini ndikuda kutaurira uzi handika watotaura nyaya ndataura. ezvo kuti chekutanga ndinokuziva wauri kuti mudzimu uri kuti mudzimu ere wauri kuti ngozi Inini usiri kubuda hausi mudzimu wemushaka ingozi uri kutaura nengozi iwe ngozi ndiye rutora kuti wakamutora wakaitorera mukadzi wayo ndizvozvo. Ndizvozvo. but ngozi yacho kandisi kuzwa paurutaura uchimutaura kuti imbori yani ende hapana pandouzwa murumbotaura murunetsana nenyaya yekubhadharisana mombe nechii anditi asi hamusi kumboda kutaura nenyaya yekuti ngozi iyoyo iri kunetsa ndeyani inoripwa sei inogadziriswa sei hapana pandazvamuta ndangozomutora nyaya yekuti akaenda kubika doro kwakabikwa doro mozambiki rekuti tibvise zviri pane mwana uyu tichiisa pane chii pane umwe vanhu vanoenda kubika doro riri wasungoziva kuti tinombobvisane apa tichimuisepi Pamusoro ipopo changamiri. yaisi mibvunzo yako tora ndikutaurire basa batsira ndichira kuti ndikuvhure ava pana vanhu vauya navo pawaiita zvinhu zvacho ndiwo here wavaona Ndiwo. gara pasi mukuru wacho hachadodzorora nyaya iri kuti ndeyekuti ichokwadi richataurwa nemukomana chekuti akauya mumba kwenyu achitsvagawo mukadzi akamutaura kuti mukadzi akabuda ngozi kuti mukadzi uyo angada kuroora anga ari mukadzi wenu ishuwa Ichokwadi saka iyi ngozi ngozi yacho munoiziva sei musi kuripa ngozi takaripa ngozi iyi kuti inini ndikatanga sekutsanangura kwaita yakatanga kare nyaya munhu akanga ari kuti gogo pamumba pemunhu ngomuti pindai saka akasvika pachitoni vakuru avangova pasisina wabereka saka zvadaro wakazi nemudzimu waari kutaura ngozi yaari kutaura yakataura kuti mwadanayana here iwewe mukadzi kana kuti iwe mukomana iwe wakabvuma saka wabvuma kuda zvikanzi raiti ndazvizwa chazvinoita iwewe chiendawo tsvaga bhaketi rembera nejina tinoriti fuko tingati bhaketi renjera nefuko nembudzi saka ndo zvaakazoendawo tsvaga tifambe tese kuti zvinhu izvi akatsvaga hana ndopandoda kuti iwewe usati waroora wakapiwa condition
wakapiwa kondisheni iwewe kutenga njera, wotenga fuko, wotenga chii, kuti tikwanise kuti iwewe ukwanise kurara nemunhu woita mwana, asi mwana wacho wari wani wako, wasiri wechii, wengozi, asi iwo unoita. Then wataenda sekuru panguda pamberi ndepekuti nyaya yemwana ndakakuzi makamboifambira, nyaya yemwana yakanzi chii? Tiri panyaya yemwana maendere akaita, ini ndakazwa kuti mwana andichatauri yese, asi ndakazwa kuti mwana atisi kumuona zvishuwa. Ndakati akusi kumuona zvakaita sei, kaita kakakawadzana. Iye ambotanga achiri kubasa iko anzoribhoswana haasi kuteerera zvandiri kumutaura. Ndofunga ndiwo paya kafunga kwakuroora kwake iye muzukuru wangu wari mwana wake. Saka mashure mekunga iwo wazouya wakumba kuno, wakapinda panyaya iyoyo yekubvunzana here wari wega. Saka uyu wakasvika korowa mwana, arowa mwana mhene marovere akaita. Ini ndakada kuzoteera kwaane nga tatapedza kana 3 weeks, ndozoteera kuti ndizwisise iye akuuya achiti hanzi mwana hakuna kuno. Wakaendepi? Wakamudini? Wakanga atoma iye muzukuru wake mwana atete wake. Saka ndakati ndoda kutaura naye mbune ndizwe kuti mwana kusvikira atize munhu wakapedza form 6 zvadii wanga asikarohwi here, wakamurowa nei? Ndakamurowa neshango. Alright, bambo. Saka muri kuti imimi chakati mwana ari baba haisi nyaya yengozi, asi inyaya yeabuse. Ndo mazuri ndakazvita kuti mwana haana kubva pamba nenyaya yengozi, asi mwana akabva nenyaya yekuti anga achiabuswa nababa wake. Zvinodzua kuti pane ngozi, pane abuse. Saka mwana reason yakabva kwamuri ndeyekuti mwana abva pamba because akuti ndaichaiwa ndiani? Changamire mambo iye handina kumbonga ndakatombotaura naye mwana tozwa umwana iri sidhoo ndaenda kuzotsvaga kumba kwake ini ndiko ndakazonga ndakuzo chikange iye adaro akaenda nevachengetedzi vaichengetedzanyi mwana uyu abva kumurowa akuti ngatiende tese kupi kwaari kutaura kwate zvaro mwana uyu. Saka wakati ngatiende tese ngepatete. Saka asvika patete ndo paakatanga kuvhiringidza kuti tete wakawapfupfurudza mwana ndo paakatanga kubvenga ichibva yaende ichibva atiza iye kwauzotora kwakwenda kwana sekuru wake ndo mazoenda kuzwa ndoda paite clear because pamwe pacho vanhu vanopedza nguva vachinenedzera zviro zvisipo, asi iye wacho munhu ari dambudziko. Alright, izvozvo muri kuti mingozi yacho iri kubuda, munhu wacho iri kubuda panani? unobuda pane mukadzi. Uripi mukadzi wacho? uri pano ngaimbobudei, budisai mabudisire timbo izvo. muno zvamunoita imi kuti abude. Kana muchisvika muri kana muchiombera kana muchiita sei kana muchifodya kana muchidira mvura kana muchichaya mbama chayai mbama pamusoro wevana changa
wandiri uchadaubvunza kune zvinhu zviri ngozi inotoitsvanirwa machira ndauziva ngozi inotsvagirwa machira here yemusha aiwa totizvise chiwanhu chipi chamunoita ngozi kana ngozi yatore nemachira emusha wamudzimu wemusha haisiri ngozi ende mudzimu uyu kana uri mudzimu unoenda pamuroora because munozvaiti kana matone machira ekutoti makatsvagira and it means kuti haisi ngozi mudzimu wemusha asi tochibvunza kuti mudzimu wemusha unoenda pamuroora sei ini tachitarisa ko mudzimu wemusha unopindira papi panyaya yengozi yemunhu akaurawa tiri kuti isu toda kutaura nemunhu wakafa titaure naye atitaurire nyaya zvaari kuda nezvaari kushupana nemunhu wakatora mukadzi wake ndiye munhu wandiri kuda yeuya kana uri weuya anditauridzire ndiwe nduka hai wasvika here uya right uyu wandiri kutaura nayo ndiani nozamiwa nozami choto Tonongore. Rutonongore ndiro zita rako Rutonongore munomuziva sei Inini kuonana ndinoziva ndakakura zvako. okay Rutonongore iwewe uri ani ine ndiri chipamwe ndakatemedzwa ngerukekuru rwababa vake zvaitisa kushaka ndakarwisisa kuti nini ndatemwa kushaka nzombe inini ndoda kulipiswa marukare akatokulipisa akatoda kutsvakisisa kune rukekuru rwuya hamuna kuonekesa zvikazi iwe Rutonongore takukupisa chii takukupisa karanga uchiita rushaka ndisanda kuda rumbu yangu rwapindisa mukati mweruko ndakakhalisa ndakatarisisa rindokhalisa rupapi ndokhalisa rupapi ndakanangisa pane rumbu yangu ndobudisa rwaunganisa namarubaba rwayo ndorwisheyedzesa noti runoronga rufira rwendakaitisa rukati zvakagonamisa saka ndakupisa rugara saka ndasaro munondipisawo chekufukisa munondipisawo rupanga ndakakhala zveshuwa kwati kupiswa chii rujeche ruyasvisa kupolisa ndopindurisa mubvunzo wenu okay saka uyu mukadzi ngewani saka ndakatipiswa rukadzi ruyani ruri jeche svikabva kulisa
marutezvara rwakatondibatisa rwuya rwaperesa rupasi rwakurisa rwakaonesana nerukomba. Chekutangisa ndakaurika mukati mwerukomba ndichishoedzesa kuti marutezvara inini kana rijechewo hunzisai rumwana rwekwenyu kuti rumwana iwe waane rugomba rwako rwishoedzese kukhatisa kwako chizodisa kushanda kunesanisana rwakagoti zvakagondanisa rwoshoedzesa rukadzi rwuya rwobva rwatizisa nerugomba rusheka nzombe rwakandosvumisa kuti ruzvara rwenyu rwaendesa asi tichandoonesa rwoshanda zvakagonaka zvaitisa kusharo rugomba rwakazourika irwo urwu nerukurisa rwacho rusati rwashaurika rwakashoedzesa rushiti ruzvare zvamwaurikira iwoyo rugomba rwakazivisa rutete kuti rudzokasvitsa mukati marutezvara rwunodzikisa rutete kuti toda nemarutezvara marutezvara rwakatoresa rutete rwuya nokunditi rudzi rwuya rwachani rwaurika kwazvo ndikati zvakagonanisa ndakaurika marutezvara mashoedzesa ere rugomba rwaurika mukati mekuwana akati takushoedzesa saka tagoti michitarisisana muri rungapi mati zvakagonanisa hine iwe rugomani watoresa rukadzi watangisa ngekutizisa wakatangisa ngekuti ndaurika panofambisira rubhete rupa wakashoedzeswa rushiripa saka nerunhasi watotoresa waitisa watopisa rukomba zvakagonanisa inini shindipisawo shinyi ndipisawo rukari rweruwete nerumbosho nerushiri ndione kuchipfirisa wondakakubvunza kuti rukadzi rwako ruda iwewo ruda rugomba onesai rutezvaro mwana rwenyu woti ndinoda kudi kurooresa saka ini kanga ndinochishanidzika ukabatisa izvi ndiona kupfirisa kuti hausisiri wani woti ndiri zvikazi handinai ndakakutema pai uroda ruweta kwendiri kana ugoti rufuko kwenei chizwa iwewe Tomo handika mukadzi wako akafa wakashaurika izvo akafa wakapiwa mumwe utoni umwe izvo ndichitoina ndizvo makatofaumwe makamupa umwe mukadzi ndakamupa umwe murume ndakati kubva ndiyo ubaya uyu wakaurawa iwo uri mukadzi kauti murume murume saka munomupa umwe murume zvisati shangami kuti ine ndindakazoonesa rukadzi rwayo rwapopotesa rwasizaro rukadzi rwako ndikati rwakadzi rukadzi rwuya rwaindoda kubvisisa ndikati rusheka nzombe urwu rugomba rwuya rwaendesawo kuryame kwako saka nhasi ndachidaiisa chii kudai wandibisako rugomba rwuitise rusha rwangu ndikandegese kurambisa mishishani iwewe izvazvo iwewe wakupihwa murume unorara nemurume andirarisindesaka murume uri muda wei iwe wangoda mukadzi ndakudisa kushitisa mushime kwangu watoisa zvinhu zvako kuti nditengera shango ndikapiswa zverukadzi ndinoshengetesa kuko roshani rwendesa ndokuiswazve ndorambisa nchisharo kana ndakuiswa rugomba mene ukandochiti rusha rwangu rwuri rupapa handichanetsesi chii saka iye murume haacharori ndirwo rusha rwangu saka harori murume kutoende ruzhari nemukuri rwatoti ndakapiswa zve rwakashanda here pakupindura saka unozviziva here murume uyu makamwisa mweya kuti asarori wete kuti asaroreba hanzi kana apiwa pendakapiwa iyo ndio uchaita musha wangu kana akaroora imba yangu iyoyo makamuudza here kuti hausiri makoro macheka nzombe takada akabvuma akadzi arudzi mutono mati arudzi mutono matonongori akabvuma uri munhu wacho uri pa uri wakazvinzwisisa here zvakaiswa pawani pauri iwe nevabereki wako ini ndakazvinzwisisa nekuda nekuti dzidza rakanga rapera saka indakaona kuti zvakaitwa ndimahambiki asi ndakanga ndakuziva zvishoma ndotokura ndichitoita muronei kusvika ndatofunga ndakanozvinzwisisa izvozvo saka iwewe wana wako wakunonzwa namutonongo
Ndakatoenzana nematunhu. Wakuzona matunhu. Hapana chikunetsa. Hapana chikunetsa. Mumhuri zvinhu zvese hazvichanetsi basa matunhu. Matunhu hazvichanetsi. Zvichanetsa. Saka zvikunetsa muzukuru ndezvani? Nyaya yekunetsa pana muzukuru ndeyekuti mukwasha pawakauya wachida kuroora wakanzi ndipe zvinhu zvangu ndione kupfira mukadzi uyu uone kutora mukadzi wako nemhuri yako inde matasiya. Saka asi kutaura nenyaya yekuroora because kuroora wana machika nzombe makabvira maramba kare kuti uyu mukadzi hadi haaroorwi because mukadzi wechii then uyu akaita saizvozvo haana kudii haana kuroora handiti mukamuti asi ukaita mwana handizvo mwana unokwanisa kudii kutora nekuti mwana akadii akachena takatoenda ndikasiya ane mimba. ndosaka ndikutaura kuti zvakafanana zvatinotaura nezveutano. Yes, kuti tiri kuti murume uyu dai mavakamubudira pachena sana machika nzombe kuti mwana haasi chii haasi wako. Mwana uyu murume adai kangoenda kubva kukusiyira mwana wenyu because akanga aramba kubvisa chii njera nechii zvese zvazvodiwa nani amutonongoti. But imimi makaenda komunyengedza kuti aiwa mwana ngewako wakachena. Uyo vaenda kufundisa mwana kuita sezve akati mwana akutse form 6 ndiani akamutsa form 6 waifundisa ndiani. Saka sei memubvumira kuti afundise mwana asiri wake? kuti wekuti mumufundisi Kujipindure taita ungairi kuti inini ndichapindura kuti chataura naye usiya yakadaro ishamwari yangu akutoitaurira zvekuita asi ndikuda imimi wanhu vapenyu kuti muzive kuti pamwe pacho tinoita chitsotsi nenyaya yekutiza responsibility titeza nditi kuti kana mamuchiziva kuti mwana uyu mwana haasi wake mukadzi haasi wake sei makazomupa responsibility yekuti achengete chii mwana asiri wake wodzidzisa mwana asiri wake apedza handiti ukaona mwana atopedza form 6 atoroora aenda kubotswana ndo pamakutanga kutaura kuti hatina kudaro. Saka imimi zvamaiona ari kudzidzisa maiti nekunza magurosari achimuchengeta maiti uri kunza kunani uri mubvunzo ndopindura here changa pindura izvo ipapo uyu paakaenda naye amutora haana kuti taakutora mukadzi paakaramba kuti ina handibatika zvavataura zvokutenga izvai bambo samakuchika uyo haana kutora mukadzi ba wakasiya mukadzi ari kumba kwani kwenyu atori nenhumbu akazoya kuona mwana adi azvarwa handiti imimi kuuya kwaiya kuona mwana yanga iri nyaya yekuti imimi ndimi amakamutaura kuti mwana wakadii wakachena unokwanisa kutora mwana wani wako ndokubva asikati kutora mwana wake kokudzidzisa mwana wani wake handiti now mwana wabva aenda kotanga kuita chii maproblem munozwa ndopakutidzoka kuti maproblem ari kuita nechii nemwana kuti nhasi wachaiwa nhasi wadzingwa basa wadai wazodai minyama yega yega handiti wana sekuru mungatibatsirawo here pachii pamwana wana sekuru ndopama kutanga kutaura kuti hauna kuroora chii mai wemwana kuti aida kuroora mai wamwana sei iye ari mukadzi wemunhu makamurambidza kuroora wekuti mukadzi wemunhu izvo zviroora ramaakuda manje iroora riipi manje because inini chandoziya chamunofanira kunga mukutaura kuti mukomana weabvisi harisi roora idamage ngamuzwa because uyu mukadzi wemunhu mukatotambira roora rake mamurodzazvo mukatora roora rake uyu mamurodzazvo imimi uyu akataura kuti mukadzi wangu haroori musamurodzi handiti saka imimi roora ramuda uyu kune uyu ndiripi manje
atina kumuchaja rora pachanga. Makamuchaja chii? Takamuti mari ari kutaura takati marezwa emwana uyu wakutora wakauya nechisimba murume kutunzai mwana wangu. Apa uye mudzimu wakanga ati iwe ndipe mhamba yangu ndataura ndione kudini ndione kuti imi muchitana motora naye. Hapana kuchadirwa namari. Hamuna kunga makaitirana clear from the first day. Pakutanga. Makawandirana zuva rekutanga. Because uyu handisi munzwa, it was an option, yanga iri option yekuti uri kuda here kana kuti hausi kuda. Munzwa, kana uri kuda tenga njera nefuko nechii ndipfire mwana uyu. Munzwa, iye ndokubva aregedza kutenga chii njera nefuko nechii, meaning kuti mwana haana kudini, haana kupfirwa. Handizvo, asi imi mwana asina kupfirwa mobva machitaurira uyu kuti aiwa mwana ndewani ndewako. Muri kuti iye mwana asina kupfirwa, because uyu munoda makamutora from day one kuti shamwari kana mwana asina kupfirwa uyu haasi wako. Nokuti mwana iye akudai nhasi uno, instead yekuti munge makaisa zita ramatsonongori, anzani matonongori, handisi mwana iye ndiye adari kuti matonongori, not kuenda koshupa munhu. Mwana iye ndiye anofanira kunge ari kuti matonongori. Saka mwana anonzi zita rako ndiani je? Nyambudzi. Nyambudzi. Mwana anonzi Nyambudzi sei iye asina kusvikwa nechii namatonongori namatonongori. Hana Uyu anayari free man izvozvo izvi uyu. Mwana wamunesa nezvayo ndiye mwana yamaifanira kutumidza kuti matonongori. Basi mimi mutosiya mwana wacho uresaka mwana wesendemu yake izvi ndiye. Kana matotora mudzimu uyu watokupai matombo amwe pano watomboka matonongori rutonongori. Handizvo, ko sendemu yemwana waizvi ndiye. Because maboya haana kuroora. Saka sendemu yake izvi ndiye. Ndinorenze baba. Nyambudzi. Anonzi Nyambudzi pakudii iye Nyambudzi yakazi haana izwai sekuru. Muzvasikuzva ndati mwana haana kupfirwa. Asi kana asina kupfirwa zvinoda kuti ndewani? Pavaruda kuti pagadzirwe kupfira iye. Bambo, musahwande zvisina basa. Muruzwa baba. Ndati muri kuti munoda zvamuta James Mutaza mira ndikubatsire, ndokuti ndikubatsire zviite clear zvinoita kuti tichinje zita rako kuti uzi James Mutaza, kuti ubve kuzi James Mutaza uzi James Muchirawo. Handisi unofanira kubuda dhoi nepadhoa. Ukangobuda dhoi iro chete hausiri James Mutaza, wa James Muchirawo. Munoziva zvizotora. Ndoo ndasvika padhuze nedhoi ndoo ndati handibudi, saka ndiri Jameson. Masazi ndizvotora. Mazvityisa here zvekutora. Mabazisa. Ndosaka ndachiti mwana uyu izvozvi sendemu yake baba wacho haana kudii, mwana haana kudii, haana kurudzwa. Handizvo. Saka mwana kana asina kurudzwa haakwanisi kusenzesa sendemu yekuti Nyambudzi. Anosenzesa sendemu yekuti Nyambudzi chete kana adii, kana arudzwa. The purpose yekurutsisa yanga iri kuti akwanise kushandisa sendemu yake. Uyu ndobva ati kana zvakadaro ini handidini, handidi. Saka zvaifanira kureva kuti chii? Zvaifanira kureva kuti mwana wanga ine masendemu mairi. Ine masendemu mairi, one yacho ndiyo yaifanira kushandisa. Matonongore kana kuti ani mashikadzungu. Aishandisa sendemu yengozi kana kuti sendemu yani yakasimba. But right now haasosenzesa sendemu yengozi, haasosenzesa sendemu yasekuru. Handisi makumuti enda usenzese sendemu yekusina kupfirwa. Make sense?
wai munoda kufosa kuti ende kwasina imi munoziva kuti mukwambo haana kuteerera haana kuita zvamakati adii aite andika saka sei munoda makamusungira iyo zvakaitinowanika muona kwamuri imimi problem yenyu yatopera munozainozataa kwamuri imimi wana macheka nzombe dambudziko renyu rakatodii rakatopera why because makatoisa munhu kudhara ndokwatomustari kumhuri kwenyu mimi kwamuri matonongore makatopedzerana deal done because uyu wakabva toshinja macheka nzombe tuchi tonongore andiko saka kwenyu kwatodii kwanaka asara ari mumhepo manje mwana because uyo haasi baba wake ndi matonongori asi uyu haasati aita zvikudiwa namatonongori kuti mwana arudzwe kuti akwanise kuzara mwana wake asi kusvika kuita mwana right now anditi maakuiti responsibility yake asi iye mwana wacho asati arudzwa kana mwana asati arudzwa hasi wake iresponsibility yenyu wana macheka nzombe izvo zviraiti nawo muruti oraiti muruti aziunza mwana muruti aunza mwana ndii muruti azi udzosera mwana ndii anomudzosera achimuona kubiye mwana wacho haazodzosekana turi inini ndiri kuti iwewe tonongore iwewe izwa shamwari yavo mwana uruziva kwaari uzi mwana tewako uruziva kwaari here ndati uruziva kune mwana wako here uruziva kwaari timira shamwari yavo kana uziva kune mwana ita kuti mwana wekumba ndopendoda kuendesa washangamire mundipisewo kana ndikukumbiritsa taura tisu ruziva tita rwakarambisa zvese vonditukisa vobva vaendesa vorikasherwiri vakashwedzesana vhirungapi kuti rusheka nzombe narwo rwoenda kopiswa handina kuwapo ndakazorika mumashure ndakarisa ndoshevedzesa kuti vakaendesa mwana vakapfirisa here akaenda akabvisisa rupadza kune rudzi rwokuti rwakaurika nerukondo rwokuti ndodisa shinyi ndodisa rumwana saka rupadza rwenda akabvisisa ngezvekuti ngezverumbuya vaichengetesa shinyi rumwana ezvatatorerudzi ndobva ndaendesa kuna nyambudzi iwe ruzuva rwawati goigo kusvikisa pakati perukawa guno takaonetsana rusheka nzombe havana kusvisirisa kuti havana ruzivo ndikakusvedza zvaendaita kuti ndifirise mukadzi wako handina kugosvedzesa ndichigoti rumwana rwuru ungotoresa handiti rumwana rwarwarurirwa rwuri pakati peruzhame rwangu ndikazvotitoresa ruvanga rwacho rusina kuno handina kushanda ndakati wabatisa zvinhu izvi zvendagosvedzesa izvi wotoresa chinyi rukuri rwako kuti rukadzi rwako nerumwana rwako ndapfirisa ndii saka inini izwa shamwari yangu pandokutaura izvozvizvi mwana ngewari ruri pakati ngekuti rwakatororesa harusi pakati because kana iweizwa shamwari kana iwewe uri kupa uyu condition yekuti ndipe njera nechakati kuti mwana aite wako kana asati aunza njera nefuku it means mwana ndewako ndiuya kuti mwana ndewako saka zvotaakuita isusu mwana isusu takufanira kudzosera uya kudzosera mwana wako rwandidzoserawo zverwatipo watase rwandidzoserawo mwana ndopendakapindurisa rwaoneka kuti ndosaka ndati iwewe uruziva here kune mwana kana uruziva kune mwana wako chiita zvaunoita kuti mwana adzoke auya mwana wako adzoke usaperero basa munomwe munhu asiri baba wacho baba wacho ndiwe chiita mapipi ako iwewe mwana wako adzoke zvakagonakisa rwakaendesa murutare mwerusabhuku rwozokesa zvasvedzeswa zviya kwakundibudisa ndakasvedza nchigoti rusheka nzombe rucharisisa ruzuku ruchiti pamupenda rwakasvaurika rupenyu iwe rubaba rwacho rumwana rwako rupenyu asi rwuri rukura zverwuripo chifatisawo rudzimu rwako neruzivo rwesheka nzombe tichifambisisa tese titendeuse rumwana rwuri murushure marwo rwadaro rwakaitisa papepo rukatida zvozwisisa kuti rwazozvisa kuti rumwana rwuri tikati rushandisa tese izwa shamwari yangu imi mwana macheka nzombe tisi kushandisa uyu ari kuzvibvira nyaya yake dzimwe hama dzavararara matongorero enyu dziri
because hatingaiti soro rely on ngozi iri kubuda. Handiti yakabuda ngozi kakutaura kuti ndine nhingi. Handiti hama dzacho handiti dzimboripi dzine munhu wakafa wakaurawa. Ndichipindura. Muona kureza ndakambona ndio kuti chiro chenyu ichi bambo, chiro chenyu ichi chakaoma. Muona sendo hamuripiswi nengozi yamusingambozi kuti inobvepi, inogara papi, yakabvepi, wakafirepi. Kurilayawo kuti ngozi yabuda apa takutongotedzera zvairuda. Ko hama dzake dziripi uyu? Apa ari kubuda. Uri kubuda apa une hama une kumusha. Kumusha kwake ngepi? Hama dzake dziripi? Ndokuzisaka kwakuita zvekuisa munhu. Kutoshaya kutadza kuziya kuti kana muri kwapa kutaura nyaya yemwana kubereka. Handiti ndinobvunza esimbo kwezi. Pamamuda kotsvaga njira handiti nefuko angachazosumwa ndiani kana hama dzake dzisipo. Because imi mwana macheka nzombe hamubati njira yeuko, hamubati banjira yeuyu nekuti ndiye akafa. Anosumwa idzinza rani rake. Saka kana musingazivi hama dzake nechii hamuzivi, akadombobata njera yake iyoyo nefuko nechii ndiani. Angachada kumuomberera kuti njera yako yauya, fuko rako rauya, ndiani. Muri kumurambirika namurimi hama dzake. Uyu ruzukuru rubaba rwake ruzukuru rukekuru rwavo ndorwakandishauri Iwe uri wepi? roba rwaendeswachimaza Uri wepi? pachimaza Kwachimaza. Ndoda kuti iwe utsvake hama dzako wana Chimaza. Ava vanhu ngavaende ava kwachimaza. Wanotore wana Chimaza, wauye nana Chimaza panapa neuyo wana Chimaza ndowataurire zvekuita. Hauitiri iyoyo zvinhu zvedzinza rako newanhu vasiri vedzinza rako. Wana Chimaza ngavauye pano nhasi, ndiwo vanofanira kunge vari kufamba newe kuti mwana wedu akafa uyu. Izwai zvaari kuda wotaura. Zvese zvauri kutaura iwewe zvauri kuda iwewe. Nyangwe nhasi ukati uda muripo. Handiti uda muripo iwewe. Anotambira muripo wako ndiani? Hama dzako pasina. Because awo ndiwo vaparwe mhosva. Awo vakanditendesa ndiwo vakakutemera. Saka hawatambiri muripo wane. Handiti mungazviziva. Ndiwo varikufanira kukuripai. Handiti wakuripai ari kutambira muripo wenyu ndiani akamirira mhuri yenyu. ndatoedzesa kuti Taura shamwari yangu ndikura izwa kachena. Izwa shamwari uri shamwari yangu. vakaperesa vakaendesa ukatsvakisa Izwa shamwari. Pamakanongedza imimi muchiti ndo pagara kutongorere apa. Hama yeuyu mufi anga ari kundiani. Because it's not a process kungumuka mako tabita mudzimu baba wapa. Iyo takushinja sele mubva kuna macheka nzombe wakuzvitonhora. Muruti. It's not just like not like buying a bottle of coke. Chiwanhu chipi chamakaita chekuti musvike pekuti muzobvise kune mufi. Handiti muzoendese kotora mwana wedzinza wepamacheka nzombe maakumuti tonhorai. Ratonhoka makaitei. ipapo zviro zvakaitwa neanasekuru nanasekuru unonga wazongoona kuti ukanga uri kuona matambudziko emumusha. Chingoteerere baba tikubatsirei. Wakazviita wana sekuru nanasekuru. Handiwo wakachinja mwana useni. Akachinja mwana useni ndimi.
kana makuita simba rekuchinja mwana weusinema yezvinhu zvamusingazivi muri kutiba. Kudzinga mwana mumusha uyu, makamudzinga mwana mumusha uyu nenyaya yamusingazivi, nenyaya yekuti muri kuteerera zvinotaurwa nemukadzi wenyu. Kana makuva kuda kuepana munotaura nezvechivanhu vamwe, nditaure nechivanhu chaicho chaicho chamakaita chamakateedzera kuti muzosvike pamari. Unozwa pamwe? Because inini hora ndikubvunze. Mutemo unoti mimi munhu anga ine mukadzi wake wechikwambo. Handiti mukadzi wechikwambo ofa. Hamuchakuti mukadzi maumupa murume. Muchinja sei? Unonyenga murume. Mukadzi ngozi chaitoda kakawanda pamukadzi. Nyaya yahombe ndeyekuti ndoda kugume kunyenga. Saka izvo mamupa uyu wachinja sei? Saka iri unyenga ipi ngozi? Mukuna kutora baba. Isusu tutafana kana moya panapa. Handisi kuti ndikupai mhosva. Handisi kupai mhosva saka chema ndombi. Asi ndinoda kubatsirai. Kuti ndikubatsirei kuti muone nekugadzisa zvinhu zvenyu. Kuti mugadzise wanze nje. Ngozi hairapi chidii. Ichingoripwa. Ngozi nguva yataari zvishamwari yangu. Ngozi mutemo wenyika hauchabvumidzi kuti kuitwe ngozi nemunhu. Ani mutemo wenyika wakuti ngozi yakuripwa nechii? Nemari, nezvipfuyo, mbudzi, mombe, huku, kwete chii? Munhu. Saka tsika makatoita apa kumutemo wenyika yakashata. Iwewe nditaurire mombe dzauri kuda, mbudzi dzauri kuda, kana mari yauri kuda, wotitaurira hama dzako kuti hama dzangu dziri pakati, daidzai modzipa chii? Mondiripa chivanhu chaitwa chakanaka, ngozi yadii? Yapera. Hakuna ngozi inoripa gore negore. Hakuna zvakadaro. Ngozi inoripwa yodii? Kana chinzi yaripwa, it means kuti yadii? Yapera. Mukaona muramba muri kuiripa, hapana zvamuri kuripa ba. You are wasting resources. Mazuva ere bambo. Tine sendaro, kubatsira ndaro. Kuti ndinopedza dai. Iwe na chamani. Ndatindoda chii? Ndoda hama dzako kana chimwazi. Pano newe ndikuda kuti pabe pano imwana macheka nzombe pano uve nyambudzi pano. Handiti then tochiziva kuti iwewe unoziva kune mwana aripi, tomuona sei kuti mwana adzoke aita great into the family. Ndopenda ndikashoredzesa vanga rusingazisi kuti mwana sei ndakashoredzesa kuti mwana voshoredzesa kuti mwana taone tochiti tiri kushandisa seruzimu rwedu kuti tione kudhonzesa chini rumwana rukati kuti rwuoneke tozivisa kuti munhu akarwara rukupi ndarama. But ndikuti tiri shamwari yangu, iwewe ndiwe muridzi wemwana. Sei uri kumira kuti munhu wakutsvagire mwana wako? Kana mangoti ndidhonzese, ndingodhonzesa. Iwe dhonza mwana wako auye. Kusesata ndiri kuda panapa nemwana wako. Unditauraiwo kuti mwana wangu ndaunzawo. Saturday iwe dhonza mwana wako auye. Wobva wauya pano Saturday nehama dzako. Wana macheka nzombe. Mwana upi? Uyu. Handiti chipai mwana kuna baba wani wake. Mwana wotozwa kuswera mangwana wakuzani chimwazi. Wana iwati kandiwa mashina. Uyu murume uyu muzwa shamwari vangu. Uyu murume muri murebedza mahara. Muri murebedza nechinhu chamunoziva. Uyu
maybe shamwari yangu ndekupa mwakairwa bota ndozvinokwanisa kungokurwadza kuti wakakadya bota rako bati musunungure because pawakamutaura kuti bota ngerangu wakabva asiya kana nesipunu yacho ubva aende hake asi anga akambura hake iwo kati zvawanga wakambura hako hazvina mhosva chiregera ridzika haro bota mudumbu ati bota riya razodini rabuda handiti ukati aiwa wakachena mwana haana dambudziko ngewako ndosaka uya akaendesa mwana kuchii kuchikuru nekuchengeta ini ndazokamutanga mataura kuti sekuru pakabviswa marezwa here ndiwe ndakabvisa ndiwo ari kuti ndakaroora ndakabvisisa munenge mhosva sekuru kuti munobvisisa munhu marezwa emwana wasi wake muri kubvisisa mwana marezwa akauya ichiti ndipe mwana wangu musaite makaro basekuru anokukireterai maproblem munodai makamutaurira shamwari kuti haundipi marezwa because mwana asi wani wako mwana ngewani ngewamatongo azari ndakanga ndachiti uyu zvaka mwana wake wakabereka inini pana matonongore ndaisa umomo saka uyu achidini hake asina mai mbuya wake ndosaka nduti bambo ndipo makakomplicata zvinhu ipapapo sekuru murikuona because kana akatobhadhara marezwa atozvipa entitlement kuti mwana ndewani ndewangu asi ataura kuti mwana ndewangu atokupai marezwa matambira handisi ndimi futi the same people waakuti mwana hatina kurusa mwana ndewangu ndikuti kutaura tisatonongura handina kurusa mwana ndewangu handisi asi matambira marezwa iwe ndikureza mwana wani ndikuchengeta mwana wani wake handisi asi neuyu hamusati madii hamusati mapedzera anofana nga kutobhadhara marezwa zondea amuze anofana kutobhadhara marezwa ndiuyu achibhadhara wana ratonongura because ndiye akachengeterwa mwana pane zvindazwa kuziva kuti marezva wakabhadhara asi paripo makati iwe unozobhadhara marezva sei ega mai wacho usina akapisa mombe mombe yemazironda mombe ndei marezwa ari kutaura marezwa iwayo but tikuti isusu atinabvisa mombe hatina tikuti isusu mombe yakabvisa iyo marezwa handika haisi yenyu ba mombe iyoyo mombe iyo inofana ngaitobva kuna ratanuzvi ratonongurwa ndiye anofana nga kubhadhara marezwa kune uyu because ndiye akachengeterwa mwana akafundiswa mwana usina form 6 uyu kuimba kwenyaya ishamba kudai vaika hapana paionekwa naba uyu vaingosvikira inini ndipe mwanangu ndipe mwanangu ino ndatiwo zviro zvakasiyiwa naana sekuru ndaakutotambudzika munhu akumbangu mari yake adini aende asi pamwana uyu bvisawo marezwa ngoti waichengetwa ndimbuya wacho ino zvendakaita saka takutotipedze asi ndafunga zvandikudzora magatani kuti ndiri kuti inini nyaya yenyu yakati bvirindindi ine magrey areas akadii akawanda anofanira kugadziriswa haagadziriswa kuti ndimunhu wani ba anogadziriswa nemhuri ichi yese iri chii iripo because uyu kao musaite zvinhu zvenyuka handiti uyu wacho muchimubypasa because anofanira kunge ari kulidha yacho kutaurira zvekuita ndiye muridzi wechii uyu wenyaya ndiye anofanira kunge ari kutaurira kuti orit izvo makatambira marezwa enu makaisei vakambbuya wacho makamambuya wacho mwana iye mai wamai vake ndiye akanga akura nemwana ndiye akanga akura nemwana handiti saka izvozvi zvokwazvo zviuyu mwana haasi wake modini manje aiwe ndikutaurire chiri ini ndikubatsire mwanaka mune murume raro
murume uyu makamutakurisa chimwe chimutoro, makamutakurisa mutoro musingaiti pamurume asi charutakurira mutoro hamusi kuchiziva because uyu akazongochirega itakurira mutoro because mhuri yadi yapera handiti. Asi ndikuti uri kupedza mhuri makazvitarisa ndiye here iwe ndiye ari kupedza mhuri, ndiwe uri kupedza mhuri here iwe marukare rwachoka marukare mapepu acho ashipo ndaipedzisa kuti ndakatema makanditema asi izvozvo zviri kupedza mhuri ndakutochengeteswa hautochengetedzwa mhuri ndakataura iwe hauna mhosva rukekuru rwako hakuna mhosva asi rukekuru urwo rwakanditemesa ndo rwakaunzisa ini ini ndakutokubatsirisei kuti kushare pakazoshaishisa utezvara rumwe rwokuti haruna uzondishumisa kuti rugombo urwo rwaakushani rwakugoti ndakudutsa rumwana paripo pendakagosheredzesa nchiti hanzi mhosva haisiwe mhosva ndeyei hamuna kunditaurira kuti makuita sei vakaurika rubaba urwu hazvina varikuti samacheka vane mhosva kwandiri kuti pakauya avo vachiti ndakuda mwana havana kukwanisa kunga vatsvaga vatautaura kuti munhu wako yati ndakudai mwana ndo pane mhosva yavo ava vari kunzi vane kuti mhosva nini ngoti ndakavaudza chokwadi pakutanga kuti mukadzi ndewangu kana iwe uchimuda ndinobva pamukadzi saka ndipo zvandiri kuda ndizoita mukadzi utori mukadzi wako nini nemwana iye akabva azobhuya kuti pati mwana asachiziva kuti mukadzi ndewangu ipapo ndapazwa pamwe pandoda kuti paite clear anzvo pandoda kuti paite clear uri pavati kuti kana mwana ari wake handiti nidzi yekuti iwe uzoziwe uchichinja kusenemu uite wake ndei kana mwana wake aripo senemu yake mwana wake rudzi rwake rwapo mwana akafanira kakuti zvakaroora akaita wana iwowo ndiwafana kudaidzwa zita rekuti matonongore wasakushupe iwewe ba because matonongore mukomana atopo kana atone wana ndo yamhuri yengozi azvo yopiwa senemu yani kwamacheka nzombe hamusina chii hakusina nyaya noti dzokuti muti mwana muri kumuda futi handiti moenda kozi kuti tipei umwe futi mopa futi uyu nemhuri yake futi uyu saka muri uri pakangani ndingangoisawo iri mubvunzo bvunzai ipapo dai zvaakaona hake kuti kana kundibvunzirawo kuti zvakaona mwana achinetsa zveshuwa ukanga ata kuti mwana urinetsa ndikatoura kuti mwana ngaaite kuti auye utaurewo naye kuti urinetsana nababa ndipamhosva ini makadaro izwai baba izwai handipandi kuramba ipopa muri kuti imiri muri kuti uyaifana kuya kotaura kuti mwana uri kundinetsa kuya kunana sekuru imi muri mwana hasi wake hasi mwana wake pamusoro ichanga imi maifana kunga makaenda kutora mwana wenyu mega uyu akalidha mwana wake mwana akadzoka kumusha uyu mosiyana nayo munoita weipo kusumai kuti mwana undinetsa mwana usiri wake here andika mwana tataura kuti mataura kuti hasi wake here uyu ataura kuti mwana ndewangu ndakautoda kundewa anokuti mukadzi ndewangu mwana hasi wako saka munoita kutaura kuti mwana upi wandinetsa uyu murudzi achiuye kodii uyu siyenai naye uyu panyaya iyi uyu muzwa imi chitsvagai mwana paari mwana adzoke uyu moita hendova mwana kune chii kune muridzi mamuita kune muridzi ndiye akutanga dzinza rechii reuyu ati uyu munhu itai free man uyu murerutsire murumo murerutsire because kana uyu kaarakidzwa kuti hazogutsikana bo hauzogutsikana pashamwari yangu iyo hauzi kugutsikana nenyaya yekutika une mwana ari mira une mwana ari handiti anotsanga ukuruda futi imwe munhu wopiwa kutotora wapiwa wapedza kutora mhuri wapiwa watora handitika wakutanga kurwisa futi unoda futi mwana futi ari uku saka unopiwa rungani azviiti kuripirwa kairi unopikirwa kangani kairi uyu wapiwa kawo
chisiya kamwana waita upenyu hwake sei ususiya mwana utaita upenyu hwake uzopiwa akaudara ndaiti hukaurika ndiri mudzimu kai ndoda kupfirisa uchitorisako mwana ndakatoisa ndikashanda. Alright, miraitira iso singatopedza nguva iwe semadhobva mvuri wano mwana uri kudai mwana semwana wangu ndikumuda. Ndinobvunza kuti kana uda mwana handisika endesa njera nechi nejira zvakataura ubva watobvisa mumhuri asi kana kuti mwana uri kuda asusu kuti meet maconditions akuti waone kuti hapana zvauri kuita Ipapa ndikupanza. so kune option yekuti saida kana mwana usuri kuri kumuda enda wabhadhare kana usuri kumuda zosina mwana kuwaridzi wako woita zvamuta nechii Ndo zvandanga ndakuinga chakamire pazvari izvo zvindanchikumbirawo kuti nedare rindibatsire ndidzorere chii mwana wangu. imi chiuyai zvesaturday imi ndikukuda shamwari yangu imi mwana mama macheka nzombe nana chimwaza akanzwa vana sekuru vakaenda kotsvaga pachimwaza ndege one kuri pamuzi zvadaro vana sekuru vakasvika chidzidziro kusena ndokwavakapera saka vari nhasi kuti sesakati kana kuti tine patingawaona ndomachimwaza tokupa izwa pamberi kunozvigakamba zvazvinotaura kwandiri izwai pamuzvanutaura challenge yamuinayo muri kuripa murima musina munhu kusvika karumukani kakone darkness mukamukanda maus ikoko kuti muzoti arikutowandiani maus acho kuti hambozi cheimukanda panzi maus hazvinikisei kana mukanda maus ziya kuti atambira ndiani because kana muri pangozi ka munofanira kuzoita mukotambira muri pacho ngozi ndiani saka ngozi yacho kana muchiuziva munhu wacho kuti ndiani wamuda kumuripira muda kuiripa sei baba anotoda kubvunza kuti hama dzemukadzi uyu dzinoziva here kuti mwana wari kupiwa nengozi mushamii waruziva sawakati zvakanaka rakasuma kuti ndo zvingoona pane mwana wacho because izvi ezvibambuka ndinofanira kubambuka hamusi kuona zvakanaka izvi zvibambu izvi zvine muripo wazvo zvine ngozi zvadzo futi izvo zvamuti mutozvikrietera imwe dambudziko zvamuita itai kuti vanhu ava wehama idzi wauya uyu ari kuti atanga akafa kuti haasi anofanira kutaura ndiye kaona akafa anoziva kuti akaurayiwa ifemili kwakati vamusi haisi nyaya yenyu wenda kwaakaurawa uyo yanokudirecta iveti pane makuva evanhu vacho hazvisi zvenyu ane nyaya ndiye akafa kana ari kutonyepa kandi anenge atonyepa kana akafa ndauripwa anotaura kuti ndoda kuenda kuripwa kuna nini kana azotaura kuti anoda kuripwa nanhingi it means aronyepa ainoona yesu mamire because inini zvakuramba tozvitaura kuti kana munhu uri kuripwa pane vanotambira muripo kana vanotambira muripo pasina theni hapana zvekuita saka konga usikazivo kana kuti kuenda iwo wazwa zvinodaro kuti ndokutitambudza mumushando nyaya yenyu nekuti pane mubambu ndoda kuri kungodini usikazii izwaisa macheka nzombe pana patosangana nemunhu anobva kubulawayo akabudirwa wosvika parengi notaura mukwira bhazi iri wokwira bhazi iroro wosvika mamutaura kuti tikuenda pakati unokwira bhazi kuenda kwamambomukadzi wosvika waburukira pamuchimbura wofamba weya wasvika pagedha woti tasvika handei
mambo ndauya ndini nhingi so ndiruda kuitirwa 1 2 3 4 5 6 toita zvarudii zvakutaura wozoona vanhu vakubva bhuru vakubva takambomuve zvakadii takaita zvakadii zvakapera handiti kuimi wenyu anotaza kukuendesa kana pane guwa chaipo akaita sei uyu ngaende ngaakulidhei kune hama kuna nachimwaza kuna nechii kwese kune hama dzacho kana makuwa acho kuti nyaya yake iite sei pambo munhu akafanika anoiswa chenuro handiti aitwa chenuro obva bikwa kuti chisa ndeyekuita sei kuti ashuye munhu apinde mumusha asangane dzinza rake zvino uyu handiko kasvika kudzinza rake saka unoza kutaurei kuti dzinza rake machira aya akambotekwa ndiani aiwa unotengera machira aya ngozi usingazivi tione kurarama right pambo ndita yenyu pamusoro wechangamisi inini ndanga ndichikumbira wangu sekutaurika kwaita nyaya yenyu ndikuona kuti ndangobatwa mucrossfire ndisingadini ndisingazivi saka ndachikumbira wadari rindibatsirewo kuti izvezvi chero nhasi kana zvichikwanisika ndibva ndadzorera chine mwana wavo izwa zvishamwari awane condition yekuti mwana uye wakamubata muoko kuhwawa pakuyo but now that mwana hadi hapo ndokwauri kubatira kuti mwana pakadisapia ndiwe wakainaye ndosaka taakudii taakupa uyu condition yekuti iwewe kana mwana unoziva kune mwana wako tina mwana adi auye topa zviri official panapa kuti wabva uku wakupi uku zita rako rachinja rabva from kambudzi nyambudzi tuchii tumatonhore maita echangamisi saka ndosada kuti chipei tokupai time isu teda kuti chaita chibva chapera ngatitsvaga tiungane tese tipedze nyaya ndichiri ipapo ndanichikumbira nokuti ndane 2 months ndanoda kudzokera kumasa saka ndinotsvakiri chikumbiro ndane 2 months ndichiita nyaya saka tikuti isusu tipe date nanokwanisa kuti vana chimazana vanhu vanonguva nemana inini mese toti muagire date yekuti iwe ukwanise kuendawo kwada kuya inini mwedzi uno ndiwo watosara chete ndikwanise kuti otherwise ndotosvika kwaaaamira saka chiendei panza kuti semupa claim date rashamwari yangu bye bye toonana wadzoka ande endai panza kuti pedata asi vanhu vanataura vauye panapa ukuwada vazoisewa ande Disgusting.